Kana pakanzi pabiwa chaiko unenge uchingonzi ndiwe. Haa ndakararama upenyu hwairwadza. Ndaitarisirwa pasi zvinhu zvangu zvese ndaingotarisirwa pasi nevanhu vese. Chese chakaipa chese ndiwe unenge uchinzi ndiwe aita. Haa ndakarwadziwa chaizvo gogo neupenyu hwandakararama. Ndinokutendai gogo nezvamakazondiitira. Ndiri kutenda gogo nezvamakandiitira. Ndanga ndiri munhu anga achitambura zvakanyanya. Ndakanga ndarambwawo nemurume, chikafu, maschool fees zvese zvanga zvakandiremera. Saka ndakazoudzwawo neshamwari yangu kuti chimboendawo kwagogo Chivara. Saka zvandakauya kwamuri gogo mukanditi handikwanise kukubatsira dare rako usina kunoshamba jambwa. Saka ndakaenda nemi kanondishamba jambwa mukataura kuti ngire zvinhu zvako zvese kubva ipapo zvinhu zvako zvakatanga kufamba zvakanaka mukandiitira dare remagic wallet ah, kubva pamakandiitira dare remagic wallet zvinhu zvangu zvese zvakufamba mari ndaanayo eh, vana vangu ndakubatsira vana vangu zvakanaka asi makanditaura kuti mari iyi hamufaniri kuita sei kudya wega unofanira kubatsira varombo nevanotambura nekudya nemhuri yako saka gogo a ndiri kutenda zvinhu zvangu zvafamba zvakanaka ndiri kufara iyi ndo mari iyi yandawana nhasi muwaleti mangu ikoyo a ndiri kufara kana vanhu vaindiziva chaiko chaiko kurarama kwangu kwandaiita a ndaitotariswa ndaitarisirwa pasi zvisingaiti asi pari zvino kudai so a ndamunhu akumberi Aiwa gogo ndokutenda. Ah gogo paizvino upenyu upenyu hwandairarama kudhara gogo hwanga hwakaoma. Upenyu hwemurombo gogo hwakaoma hwekuti unotarisirwa pasi ende unenge uchitariswa kuti zvese zvinenge zvaitika zvese unongonzi ndiwe kana pakanzi pabiwa chaiko unenge uchingonzi ndiwe. Ah ndakararama upenyu hwairwadza ndaitarisirwa pasi zvinhu zvangu zvese ndaingotarisirwa pasi nevanhu vese Chese chakaipa chese ndiwe unenge uchinzi ndiwe aita. Haa ndakarwadziwa chaizvo gogo neupenyu hwandakararama. Ndinokutendai gogo nezvamakazondiitira.